mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita zvekare panapa patinge tichipfudzura nyaya dzezvinhu zvikuitika munyika yedu yeZimbabwe. What up guys? Brighton on the podcast, right? Panapa tichitaura zvinopisa maiziya. Aiwa. Chese chiri kupisa chinotangirepo panapa. Mochozo yakune mamwe podcast, right? Over to you. Inini hama viewers handikuziyei, so let's just get into the story. Rekumhoresana ndezvavo. Nyaya iri panapa muri Zimbabwe inyaya iri simple. Amana Mama Dorcas Moyo, avakomana ava in fact vari kuti hanzi Mama Dorcas Moyo vavhura hombe nepost yavo yavaisa yekuti hanzi ranganai henyu zvichakona. Ende vakomana vari kubva vabatanidza nezvinhu zviri kutaurwa zvapetwani. Hamene kuti vari kuzviona kupi. Imitauro yenyaya yenyu. Comment section inge yakazara giza. Saka zvinorevei? Zvikurongwa kaizvo. Zvikurongwa. What does that have to do nemalyrics esong? Iwe. Kwangu achiti ranganai ndiani? Pavakaipa song hamuna kubvunza. Varoi nevane makuhwa nechichi song yanga iri yekudzidzisa vavengi orati vavengi ranganai zvichakona. Right, so dai so wataura ayo ndobatanga tichitsvaga ipapo abva nazotaura uchanzi vavengi ranganai asi zvichakona. Vavengi kava Mama Dorcas Moyo maiwe itori azosvibisa song yake ena zvasingere song ye aisvibisa yeye kuti Mama Dorcas Moyo vakaprofita here kuti zvinhu zvinozoitika maya vari kuona zvinhu zvikuitika bvatirangana yasi kasarura imwe mota andozvotakutoona kuda imwe mota iri pana chiwi Mama Dorcas Moyo vakashandira motikari yavo mana kushanda kana uchiti kuenda kumarari kwavaitoita ikoko ndoko kwakuri kushandira kwemotikari haisi secret ka. Mama Dorcas Moyo is ZANU-PF. She is pro our sitting president, our current president actually, President Mnangagwa. Yeah, she supports. Aiwa maitito vanewo mbeu dzavo dzavakazovhura along the way dzakaita kuti vakondemwe nepati. I don't want to lie to you. Pampasina maskandal ana opina aya. But takada kutaza kuno mwana asina kumboshandira. Vakaita sana anonzani kupasta venyu madungwe. That's why vakakapiwa tumotikari katuke ma 5,000 6,000. But you got to chipoa ako ya urari. Ndoto ndorara sei? Norara panze une. Ina angwa ndokunyepera yawo mana. If motikari yakauya nimoko mama tambira aende ndombira kuti mudzaimaki because inandukunyeperai muri Zimbabwe. I have to tell you the truth. At the end of the day muri Zimbabwe kuramba motikari akundipe motikari akupe motikari akundipe motikari kuramba motikari akundipe motikari uko uchambira mota right ndiri pakati nepakati aiwa it's either uri Bible chairi panyaya dzechinamato rakatotaura kuti haudye mundiro mbiri kana kuti hausevhe mamaster maviri at the same time. It's either you are drinking from the cup of evil or from the cup of good. Exactly. Yeah, but ndoda kuzopindura mubvunzo iyoyo ndambopoka muka like zvakafana exactly zvakafana naShadaya. Shadaya akati handitambire mota but haanambopedza nguva akabatinga yake saka ndinoona unge zvinotokurudzira kuti ngatishandei. No, Shadaya anga agara ine mari yake yekutenga mota zvazvagara zviri mumaplans musanyeperane because Shadaya akati achitaura mwedzi uno next month atenga mota mukuti chiwe Brian ndangopindura kuti anotambira mota unotambira mota kana kuti atambire mota uyatanotambira Wiznet kanoranzi atirare nahamu yemutore mota Breusawe ndoide mota kwero atirare kubvunza vangu maya maviewers angu ndandotobvunza kundotambira mota iwona ndambira aiwa maviewers ako broka mira mota inenge chibva kupi imi makoti munotambira mota kurubva mota amusi kuziya kwairi kubva kurubva mota ikoko kurubva mota uri kukuziya iyo hausi kuziya kurubva motikari yes ane njange muna nekuti usade kurwa imbwa vaiga mpini wewe kurubva mota uri kukuziya direct hautambire mota here unoona kuti vatomona wapa explanation unotambira ndachiziya hadi maona takati mene tipudze maviewers angu ndofunga ari kutyota akapindura munhu anobva aita unsubscribe. Do you think kuti maviewers ako ese achakuudza kuti usatori paripo vanotitora saka uchateerera kuita vanoti hanzi zvisina dikita rako sika iwewe chimbanatsondiudza aiwa mana pane mubvunzo wakabvunzwa wandakafarira wekuti hakusi kushanda here kuenda uchinowawata kumarari. Madungwe akanowawata no madungwe
guys understand something. Makatongopinza madungu akafanana nevanhu vekuchechi kwasei week niweyo aingonzi mota 40 torai vakashanda vasingazikani hapana anditi vanhu vekuchechi. We have people who didn't even attend rally, people who were not even ZANU-PF, for example Yaya na Allen. Vakashanda. No, vakashandei kugadzira skiti rere. Kushanda kakwamwini. No, guys inzwai. Kana taura kushanda, we are talking about chinhu chawaita chiri worth mari iyoyo. You understand? Wakagadzira alright kimbondiudza iyoyo mwedzi 1 iyoyo kuchannel kwako unobata mari unotenga mota nemwedzi 1. Azviti. Ndo zvandiringotaura inini. Azviti. But kushanda kwaya kuri easy. Daunombokuitawo. No. The reason why Mama Dorcas Moyo vakasarudzwa nyaya yezita ravo vanga vashanda kuseri kwese uku ukuzvinzwa azvangwanzizvo munhu ane chipo chekuimba ngaauye kakwekwe vatinoona kukatorwa maprominent musicians influencers but kune vaikumbira vachinyimwa anani levels festival levels akaita akazopedzera atukwa levels levels akazonoisawo hake tumaspice twake twedzungu twekubva akumbira aitange akumbira kuna baba wake. Bro, 1 word kana wafunga kukumbira iwe kuinbox kwasei week unokumbira ne 1 word amudara muri sese kana wanzi tichazokuona umirira akakusvika waone ndakatomboenza anonzi festival yakaenda urari kupi chibhodho ndara chibhodho raridza ngoma nemufuti wechi3 chibhodho ndi upi kuyi kamukaidza ngoma kwatangwe kwa dzinopiwe ridzidzi kwatangwe kwa sandu chibhodho rakamudara kapfupika kakanyimwa kakakumbira pozita futi anonzi taso futi akanyimwa futi aitione pamwe pandogara uyoyo ndashando abudze something ndara those people ka vakatogona vakanyimwa motikari waiziva because vaiwedzerwa maproblems mukati meupenyu hwavo waiziva maproblems ei mota mudhara ndikunyepera mupana wangu kana wafunga kutenga motikari ka chitondiudza tamukoma wangu ndafunga kupinzira muchovha ndine advice yandichakupa usandiudza kuti rini kana kuti next year unongondiudza badzi ndokupa advice inini ndakamboita motikari mudhara takatenga motikari nepressure tichiita seisi tichida kuflambo tichida mabhepi zvakatoshanda but mota is problem mudhara mota inoda fiwewa ifambe mahara ukutaura zvokuti une pamba iwewe pasina magetsi pamba pekutoti kana kanzuro yakafunga kuti inopaza inogona kutadza kupapaza pamba ipapa nokuti unenge uri kumachokochera isingasvike dzimotikari anditi then ukumbira motikari kuda yei papa yakati moti yakati akati project anenge ndatadza kunzwa pakati maproblems anenge ndafunga aiwa wasonyatsotsara ndara ndokunyembera motikari inoda mashocks yes hazviswe every day but pano zvinodiwa ipapo pafiwe uchauya nenyaya yakanaka I remember pane kavidhio kari kucirculate pasocial media mota yatoki vibes aiwa ndikefeka isiriyo ndakakaonawo taitoda kutodzitaura nyaya dzake but takazona kuti no that's not the car tokano deceiver yekwatoki ndeyekwanana AMG chichi dzakasiyana motikari dzedzenda tokano ideceiver mota yayo saka pakaipa saka nyaya iyi yabva pana Dorcas Moyo kai aiwa tikutotaura hamusachiri handiri papo tikutotaura tikutotaura nharo dzenyu dzamakuchita I just think no I know actually kuti Mama Dorcas havasi pakunge vari kuvhara chimoto chekunzanzi kucharutswa kuchaitwa seisei waya pana nichida chekurutswa ichi But let me tell you something, guys. Let's face reality and call a spade a spade. Vanhu vako vachanituka zvavo kuti munhu ane dzungu chichi. But motikari dzedzi hapana kwadzinoenda mana. Sure. Life doesn't work like that, bro. Even vanhu vaya if they are to wake up naso shedzera kuti no, we don't want to be involved with the ruling party. We don't want to be involved in politics. Hapana mota inombotorwa. Vanongonzi okay. Because they already worked for those cars, bro. Vakashanda marari mangani izvi zvari kuitwa vakashanda hakuna rari iri kuitwa ka for the next month vakazwa kuti kuna vhara zipi ndakutoenda kudonoona vhara zipi ndomwe toshanda kwachiko waona saka at the end of the day mudhara ndokunyembera hakuna kurutswa ndakatomirirawo nyaya yekuona vanhu vacharutsa hakuna kurutswa vakajikiswa and I'm saying this kuti whatever the outcome yemusi wa 31 hapana kurutswa
Nema-1 ayari kutaurwa. Whatever the outcome. Now I don't know the outcome ya 31. Exactly. And I don't have sides when it comes to 31. Whatever happens in 31, it's going to happen. I'm okay with it. Alright. Ngatisi nyaya iyi. Pane Alistair Sibanda na John Zvivi. Alistair Sibanda na John Zvivi, those are the most, allegedly actually, those guys, they are murderers. But if they are, looking at me, that was poor. Not poor, yekusha. It's P-U-R-E, pure, alright, pure, maybe pronunciation. Pure if. How can you beat a 6-year-old to death and lie about it? Kuti, you go around and say, okay, chimbondiudza bro. Warwa mwana ari kurwara. And you say kuti amai wacho, amai wemwana wasauya. How is that? And anokunyambira point yakaprova. So zvakaitika zvakaprova point yekuti in most cases 99% people out there ana amai nina vasa amai vako. That's very true. And iwewe handiko kunyembera bro. Wega unotozviona kuti mwana apa ari kubatwa rafa. Let's leave vana vedu vainewo vabereki. Mubereki wako mudhara, regardless nyaya dzinenge dzichiitika, mubereki wako there is a certain point yaanofilawo kune mwana wako than sisi. And regardless, no matter what mudhara, ndokunyembera musasiye vana nevanhu vamunoziva kuti havane utsinye. Because inini I believe one thing bro. Unhu hwako iwewe uchikura iwewe hausati wachinja. You understand? People don't change, they grow. Those statement randinofamba naro. Whenever I meet someone new, people didn't change, they grow. So what I'm trying to say nenyaya iyi mudhara ndezvekuti iwewe unozosvika pakuti handichakwanisa kupindura amai nenyaya dzeage yangu ndakura. But uri mudiki waitopindura uchitochiedzera uri kugedhuko uchiita iya unenge uchiita. Handichadai wakunyara. Isu vamwe takazopiwawo hedu laki rekunzi Mwari wakatisika tiri vanhu vanonyara. But those guys are looking at them. If they are found guilty, they should live 25 to life. Tombotidzokerai hedu pamashure bijana. Yakaitwa naTuda mo. Ndinava hangu kuifarira because like haisi mhosva kunzi Yesu wapara mhosva. But unotori What are you saying? Let me correct myself. Rephrase. Munhu apara mhosva handiti. Yes. But unetori nemarights ako as well yekuti like even a journalist akauya kuti unotokwanisa kuti ubata camera kuti no santori handisi kuda. It's your right. Says the law. No. Says the law. No. Serious. Bro, if that was the case, dai pasina mavideo ana Alistair. If that was the case, dai pasina mapictures ana Mike Chimombe vari mukati mujeri. Bro, handikukunyepera. Marights awinawo unomawerengerwa. Haya atagara tinongoona mafilm. Tinoziva kuti muZimbabwe atiwerengerwe marights kana wasungwa. You have the right to chakati. Ndo marights awanawo iwewe kana uri under arrest. Waizi. I know clip iri kutaura rakazonzi aiwa tikasangana kujeri na Tete. Yes. Ndototamba newe. Munhu ngau Tete was polite. Hanzi tichatoita ma friends shamwari. Ndikuwe chikuona kuchikuru biko. Waizi. And munhu andokunyembera bro, why should we be polite pane munhu akaita crime yakadaro? That's a heinous crime. Yeah, sure. Waizi. And munhu uya andokunyembera akagadzira zvimwe zvinhu hazvitauriki. Klazi chimwe chakandibhowa haasi kuratidza kudimba kana urigiri. Hana rimosi bro. Iwo ungati iwewe rimosi yakaratidza ndeipi bro? But your police, alright, yaida evidence yekuti makazviita sei. Munhu akatya crowd akadzokera mota. Zvine sense here ko why? Ma-procedures agara anoitwa nemapurisa bro. Once munhu abvuma mhosva yake kumapurisa, now we are talking about a signed confession before trial and everything. This was an investigation. Okay, my guy takubata unoendeswa pasini. Waizi. Explain now uchitira vanhu kuti tandakamira apa. Tichidai. Waramba polisi ichitarisira like explanation yavo. Kuramba isinji. Like zvakaita Alistair akadzokera mota and
ndosvika kwanoshedzwa John yakanga ari Alistair chete ari pama1 unenge usina marights ekubuda and Alistair akadzoserwa mumotikari because of protection chete. Okay, kuchikaurwa nema-local residents. Yes. And the police yakazvinzwisisa because iwo police yanga isinawo futi security yakati but dai pakangoya 1 zipuma rere and andokunyebera guys, I just want to thank mukoma more blessing munetsi pajoza we Great Hope. He was munhu wekutanga involved panyaya iyi. But those guys they should just go to jail, bro. Yeah, sure. Andokunyebera because we should see kuti no zvataita izvi zvakashata but wesoka rimusi plus utiza unotoradza kuti like hanzi takazonokanda mwana nefiye bro, mwana anorazirwei and wanhu chavasingazivi ndechoti iwewe kuzvarwa kwavatongoitwa hausiri mwana wababa wako, kuconceive kwaaita hausiri mwana wabereki wako, hauchakwanisa kunzi mwana wangu saka ndomuuraya ndoita naye zvaanoda. It's a crime. Yeah, sure. So those guys are ndokunyeperai maviewers panapa, those guys they are the worst. Yeah. Kana usingada kugara nemwana wemunhu kukungotaura, those guys vaingoda tumari twaisendwa kubva kuSouth Africa vachidya chete. Mana ane 6 years mudara anonzaita musikanzwa yakaita sei kuti tinorowa kumwana wachira. Vanofungisa yetu yagoga yokupona. Yeah, goga zaya ndo vanhu vari kufanira kutsvagwa vaya guys. Ndakaona masikazi ngana wana aitwa so pathetic. Kamukati ni skare musoro. Kati mwana mpini. Kuranga kwakaita sei kuti tinorowa mwana nempini. Vanhu vari kunzoko mwana wamurikusiya kuno vari kutambudzika. Vari kutambudzika. Hongu newe mida unojola muchita sei but ifungewo vana venyu because it's so painful. Ende takutarisa kana zviskin. Pakaipa pakashika. Unaya andokunyepera indara. Tiri ipapo futi mudara. There are a lot of things that are coming out izvezvi. Last week tiri panyaya yaprophet wedu, Prophet Emmanuel Makandiwa. Prophet Makandiwa one statement ravakarowa. Now I'm talking about last week, not 1 million. Last week, vakashedzera zvengozi. What's your take on ngozi nezita raJesu? You guys, let me ask you. Munoti chii? Ngozi. Do you think kuti zita rangozi ine power darika zita raJesu? All right. Mind you, we are all Christians here. Okay, andombobvunza kuti tingakwanise kunamatira here munhu ane ngozi chipera. Like even you're asking the same question. Aiwa. Ini ndo believe kuti ngozi iriko. Ngozi iriko, yeah. Ngozi iriko. Can we speak the Lord of Jesus Christ and then ngozi yobva dzima zvotopera? Hakuna zvakadaro. Hakuna zvakadaro. So you guys are acknowledging here kuti chivanhu chiri pamberi pezita raJesu Kristu. Andinombodaro. But zvekunda iyo amu ngozi iri pakuuraya. Ngozi yakutora pakuuraya. Ndauraya munhu. Uraya munhu. Vanhu vanobhilivha zvakasiyana, amwe anodikitira. Ndizvo. Ende kumutsa munhu akafa kubva kuvafi kuti akudetsewo. Pane munhu anambonambetera chipoko kuti usamuke, usanzori. No, here's the thing, Adrari. Uya munjanji mangu izvezvizvi. But hausi kuzviziva. Watu vanhu vanoita sei? Munhu uyu wamutsa munhu akafa, wamwe tsvina kawo. I don't know. Besides kuti guys totaura chokwadi. Like kune vamwe vanhu vanogona kuti aponda munhu anditi. Pasina kana munhu ambomutswa anoita sei anogona kutotanga kutotsomwa nechipoko. Kana kutotanga kutopenga. Kuti kamunamatira. So far sandanzwa wangu pastor akazviita akakwanisa kuporesa munhu. Ndopatiri kubvunza. Saka mukuti here. Okay, how about this? Let's leave this topic because a lot of people might think that I'm being blasphemous. But inini mudara ndokunyeperai. I think that there's a thick line, right? Thick line, it's very thick between Christianity and chivanhu chedu. What do you mean? Because ukona chivanhu chedu isusu mudara ndokunyepera already we were praying kuna Mwari. It's just the way yatainamata kuna Mwari. Yakasvika ichikondemwa. Yeah, sure. And in it, I think if you do the crime, you do the time. What is it? And panyaya dzekuuraya point yatorinawo Makandiwa, he was like, amene kana makaiona semunyu. Makaiona.
ndaiona kuti pachano pako iwe ndipani pazigo so Zigo ndakaiuploada futi iyoyo point iyoyo wakaiona sei right nozwa kuti nyaya inonetsa kuanza maviewers vangona kuti anzira. Okay, ladies and gentlemen, international rupira kwa